video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my g zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. The biggest show in Zimbabwe, City Sports, the Clash. Nyazontaura kuti how Magari Ronga said and the Chichakaitika and why it is considered the biggest show in Zimbabwe. The biggest kana city ngoma handingakwanisa kuti tisitakayironga. Yeah, zvinhu zvangogara zvitoitwa kubvira kudhara kubvira achiri masound system zvaingoitwa. Madhiji aitoziva kudhara kuti masound aitoziva kuti kugomba ndokunoperera zvese. Kuzosvika kwakutanga kuitwa mangoma emazimdancehall chichi. Saka fanira kuti itori culture. Yototi every year. Sititora pana tatoziva kuti last day reshow ndopandoenda kushow iri Saturday. Otosvika wobva watenga tiketi rako remugomba mama. Kana mari yako kupinda mushow wopinda kana usina utombotanga kutombotenderera futi toners wakamirira mangoma ane katotanga kurowa bari munomisa vanhu wozonodzoka kuzvi 3 3 4 5 6 ikoko parisha isati yawanisa stereo wogarira mukati monzwa mangoma enyu mangwana useni ndo inenge iri talk of the town ine makombi nepai saka it's a culture. Chikwira kombiri kwena mfaka nzati ningo akapenga apedzera ningi saka chinhu chingoriko. So it's something jamanga continue with the tradition. Yeah, chinja choto chinja nwa maoko. Okay. Gorero unoona china ningi next year china ningi but unoona asisiri zvokuti promoter ndiye apusha chinhu but chinja gara chiripo kudhara. Okay. So, but let's zero in on the Clash. Enezva Clash haichanyanyoitwa stereke. Let's talk about the one yakaitwa here. The Besting. Yeah. You see, yeah, ndo yatingatoti biggest show yemuZimbabwe so far. Yakataura interesting. Ndakaona kwapfeka kamwe kanenge kabhota nikashetike wai. Tuma ideas kwekuti zvinhu mungo spice or something. What? Zvakabudirira like idea munga munayo. But I know it's one of the biggest events akaitika pa calendar yemangoma ever and it since independence. It's not one of the biggest. It is actually the biggest. Yeah, it is the biggest. And it, yeah. All right. How did it end up to become that big? And how much was invested? Can I only at previous town? Mafigures azobuda. Mafigures abuda. Okay. But I don't want to ndechoti uona chinhu chekuti chakatora so much energy. Chikatora teamwork. Chikatora time yakareba chichipolishwa kuti chizosvika pachakasvika. Even marketing yacho katotarisa kuti marketing yaiitwa pakaitwa marketing yekuti haisati yambodzokoredzeka. Pakapedzera patone mota dzakabrandwa chichi maposter kwaise maadverts chichi. Sakona vanhu neidea yekuda kuona nekuda kuzonzwisisa kuti ndo mazuva anga ari grudge colors na soldier love paranga riri papiki. Saka uona vanhu havana kumbobvira vazvifunga kuti vanhu ava tikavati vanhu vasangane because vairamba vaisafa vakasangana vanhu ivavo. But because somebody managed kuti vaite se vasangane munhu wese
akazotanga kuda kuziva kuti iwe zvinhu zvinotoitika here zvikatoitika. And that's why you find kuti kubva payakaitwa up until nhasi hakuna imwe futi yazomboitwa because that was the most successful show pahistory yeZimdancehall muZimbabwe. And ndo show yatingati yakaita sold out asiri mazuva akafanana nelast day reshow muna November. So I find kuti show yakadaro it's something yokuti hachidzokorodzeke futi. You think we have like artists ekuti we can look upon and say kuti our vanokwanisa kuzo attempt the same event? Hakusisina. Zvazvo zvakatovharana zvezve. It was a wave raitongofamba richienda. You cannot ride the same wave twice. Iwave rakatopfuura. Zvangofanana nehondo yana Wingi naDaddy Distress. Hatichafa takawana futi the same thing chine that same magnitude zvavaita ipapo. So kuona kuti Jalav naColors vakazongonochisumudza kubva ipapo pahondo yana Batman nana Wingi yayo bva vazoita yavo iyoyo. Saka kubva ipapo vamwe vangatry but unogona kutry zvikaperera paFacebook because hondo yenyu ndepaFacebook hapana munada kuinvesta pairi. Because izvezvo already waungatora ukati iwewe nhingi ndiyani hapana. Artist atongosara ndiColors ega unless muri kuti Colors wongoita clash yacho ega. Zvatosiyana manje. Izvozvo ndogona kubheja musoro wangu tazvipe zvakaitika izvozvo because uyu ane brand to protect. Munenge anoramba but ane mareasons ake ari valid. But munenge ane brand to protect kake. How you protect your brand differs. Machengeterwo anotoitwa pamba pako nemachengeterwo anoitwa paOK nemachengeterwo anoitwa paReserve Bank aya akatosiyana yawo. Mwangotora angotenga imbwa yake wanokanda payadi. Mwantovaka jurawo wototora magadhi wotenga imbwa dzacho wotenga futi pfuti achiprotecta brand. So zada cabs inogona kuprotecta kabhengi kavo. Ngatiise maCCTV, tataisa magadhi, tataisa madoors ayo atoitapo. But kana yaReserve Bank papata kuti abvisai madhoo aya tiise bulletproof doors, mawindow ese ngave ari bulletproof, isai maCCTV, isai zvakati. Mapedza zvese izvozvo moisa magadhi mukati, mozoisa futi magadhi panze, motenga futi imbwa moisa. Saka hazvibudi. So maclash yaita conclude kuti akuchina. Maclash unless kwaitika miracle. Maclash akutongowanikwa ndeitwe ngoto tuhondo miseve tumutete. Unoti hapana mama artists aripo hapana anokwanisa kuchallenge Colors. Iye wacho hatodiwo challenge unofanira vasina basa. Zvafanira kutoti anonzi anongomufana kasita kakaenda ukakangana mwana. Uyo wekuchitungwiza wekutuka vanhu wekutuka dhadzo Mad Vibe. Mfunga tanganzi aita clash naDhadza kana naColors wobva watobvunga kuti tikuita clash. Aida clash nani yekuite bozoona clash haidi kuita kunge isina kubalansa. Yekuti pane one ada kuita mbiri nemumwe. Zvikangodaro chite achibvuma here madhara acho.
because anakapiwa mari tinenge tichiuya vachitotisumudza ndozvandiri kuti clash haidi kuita kunge iwe uda kusumudzwa neni unless yotaura kuti ndingaziva kuti maybe panenge panzi kana ndingatisei 20,000 apa colors 20,000 chiita clash namadviper but madviper hatisi kukupa hedu kana cent madviper panogona kuti kuziva kuti ndogona kuwedzera futi nini rimwe waya wotopa futi colors because he's got nothing to lose iye ndiye ari kutobenefita pazviri saka zvemaclash handifunga zvichabuda futi I doubt pepauda kutochinjwa mutambiro tochinja everything because tabuda mucovid from the promoters perspective, do you think you guys are open for my profits or murumbotanga muchitombojegera? hatisati tatobuda mucovid tichitorimo because curfew 10 saka hapana magatherings ane manumbers ari kudiwa saka hatisati tabuda mucovid tichirimo covid zvichipromota atori mawana haina zvakuna taita dhanzi rekuti tingatoti paitwa dhanzi ndopanozona munhu akutanga kuchema dhanzi ndavhariswa show na9 hauna kuvhariswa ngonzwa kuti 9 okuro kundonguva dzekuenda kumba saka ende zviri pamutemo saka hatisati tabuda totombomira takajegera in other words mabig gig kakutombotyora hakuna sofa unless zvazoita hazvo pamberi but as of now hapana. Wow, Zimdancehall stories. Ekuratidza ma true stories. But wakadhisa chikwata muvengi wangu. You go die broke. Zvinotangira mughetto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Kana slang, kana fame, kana mangoma anotangira mughetto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Kana slang, kana fame, kana mangoma. One video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit. 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit. 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh. 4 haizi pressure my G zvobuda chero